Eh. Ezvii ndoda kuvakumbira rudo rwekuti vasikana ivo vasikana ivava Eh. vakandibatsira mari zvekuti hameno Eh. ndingada kukutaurira Shabwino. pazvinhu zvataita papi Pa. pano akawana mari achibatsira achiona mari achindibatsira achiona mari achindibatsira ndoda kutenda vana wahanzvadzi yangu Yes. wakandibatsira chaicho musi wakaita mabiko pamba pangu Eh. muroora wangu iye uyu zvaari uyu kungoti vanhu vamwari mhepo zvainongoita ka inongofamba akatora ngoro ichi ngoro yehuni pamba pangu kuti ibatsire basa raitwa pamba pake Pamba pemusha. ndakukumbira kuno hama dzangu kuti asikana zvapera ruregerero ndiregerere Yes. Yes. Zvapera here? Va amai. Kana munhu ati ndirakumbira regere. Murume wangu ndoda kuti anditi ndoti ndiri kurwadziwa. Mirai mirai ndikudze amai. Mirai. Handi mirai. Handi manzwa vachitaura kuti ndakumbira regere. Toda kuona action pamberi apa. Ndo zvinoratidza kuti munhu pamakataura pai makataura nemwoyo wenyu yese. Ndosaka ndiri kubvunza kuti mazvipedza here tete kusvika kwandiri? Vazvipedza. Ndasunungurwa here Mandisunungura marwadzo here? ese aya watipora here? Ndapora here? Tete, hanzi mandisunungura Ndoti here? Yakafa pamusoro patete. Inini ndiri kurwara vanongondipikira mhiko yekuti ngafe chete. Tete. Eh, saka iwo ndongataure nomuromo wavo. Tete hanzi taurai mandisunungura here Mandisunungura nemuroora. here tete? Kana zvasunungurwa saizvozvi izvi kana zvichinzi zvanga zvichidhabhura kwauri muroora zvapera. Da. Handi mukuzviona zvatopera handiti tagadzirwa ngokuti zvapera mishonga yazorodzwa ese chombo cho chikabviswa Eh. zvakapera kutochiti chii papa Hapana. kana munhu ndatini hatiwirirane hama dzangu Eh. handi kupera kwezvinhu here makuti ndiite sei? Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wana pasho ari kuona? Ko Bwerana naPasho. vazukuru varipi? Vanokunda kuuya kuchaiwa mari dzemabhasi. Chabwino. Ndinotenda. Shavi yakaruma. Chabwino. Muna bwino bwino. Ndiri bwino muritani mwese. Ndati vazukuru vangu vakadii mwese? Chabwino. Ndinotenda. Muritani kumuyi. Kumusha kwakadini? Ule kusaona ngabwera khala pafupi pafupi. Uye asingaoni ngauye agara apa pedyo apa padhuze apa. Ah, nemwana asumuka munogara kukonoko oyagara akatosana sekura. Na imwe adzukuru. Naimi vazukuru vangu. Tani musakafunde tunhu zvidananga mashu. Tani musakafunde tunhu zvidananga. Hanzi seiko musingade zvinhu zvakanaka kana musingatende kana musingakudze zvinhu zvakanaka? Chani. Sei muchidaro vazukuru? Ameno kune vamwe sekuru. Chadidi? Zvechokwadi munotenda here? Unotenda. Kwewewu tani wakabvunza navantu kumuyi uku. Ko iwe muzukuru sei ukabvunzwa nevanhu kumusha uku kwawabva? Vantu vakarati njoka njavani. Vanhu pavari kukubvunza kuti ko nyoka yakabatwa pamba apa ndeyani? Ukuti tari mafa. Uri kuti kudii? Aiwa, taura kumusha. Taura zvaunotaura kumusha uineyo. Musha handina ndikataura naye asi kuti ndaitaura nomwana wangu ndaida kuedza kumuvhara. Ukumvharamba kuti Kumuvhara asadziva. kuti asai kuzoitira hasha. Waifuna kuvhara ukoni. Waida kuvhara upi mwana? Mwana wangu uyo ari kumhera uyo hapana mumwe wandikataurira futi. Uchida uchimuudza kuti iwe nyoka iyi haisi haisi. Chatiwu. Ukamudza kuti iwe nyoka iyi haisi yangu ndeyasekuru. Ndaida kumuvhara nyoka ndeyangu sebe. Ndaida kumuvhara. Waifana kutomuvhara kuti asachita hasha. Waida kuvhara kuti asaite hasha. Eh, usaite hasha. Ndidzarini ndidzarini. Aiwa handizvizivi Aiwa, handizvizivi. Aiwa, ah, ndikutaura chokwadi. Aiwa uracha Aiwa muchidini. zvechokwadi uri kutaura chokwadi. Uramba muchidi apa iwe ndikukushichidzira kuti taurira one. Ko muzukuru kutaura kwauri kuita ndiri kukumanikidza kana kukuchichidzira here kuti Aiwa, davira kana kuti sekuru, kwete? kana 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 mukasvika pamusha pamukono gakawa kwandiri. Chabwino. Aiwa. Hatina kuita gakawa bai. Ivevi kumwini kukhala tani. Ko kumusha muri kugara sei? Zvakanaka. Handina kana hasha, kana ndikataura dai handina. Ariko mampepo ndifuna ndisati ndasiya ndodo. Haya, ndosaka ndakasiya tsvimbo yangu. Ah, chokwadi sekuru. Zvinhu zvada kugadzira kuna shamwari dzakomba. Eh, zvinhu zvandikutogadzira kushamwari dzako. Pana nkani kuchitika mbo ya mfumu. Pane nhau iri kuitika kwamambo. Mambo anandidzipa ipapa. Mambo vakandidzipa inini. Kuti iwewe. Kuti iwewe. Kanengo akabwera muno. Kanengo akauya muno. Ngarege kuda dzimwe fit me. Ngarege kutaura vamwe varoyi vese. Adandidzipa. Vakandidzipa mambo. Asi fiti dzirikodi clip mesh mesh. Asi zvechokwadi pamugero kuvaroyi variko chaizvo chaizvo. Sabhuku dampata ule. Sabhuku ndakamubata yo. Kani dzache ule. Nhau dzake. Dampata ndi mesh mesh. Ende ndakamubata zvechokwadi vazi. Asi anandidzipa. Asi vanhu makandidzipa. Wale ndo adatamanga kwa mambo kamuza mambo kuti iwe Kanengo kana akubwera. Ivo vaye ndo vakamhanya vakanotaura kuna mambo kuti kana Kanengo akuya ngapate zvamunyu basi ngapobata zvemusha watambira ngasiye mene zvemusha yevanhu ngasiyane nazvo. Zvichitika From the beginning, chandikukumbira inini seuruka pakasiya kuti sabhuku atize ndikaona kuti unanga hwakaenda kunovharira uka aiziva no nowamwe wakasiya kuti matambudziko eka kutovharira zvikawanda zvikuti dzimba sekuru shuwa vanhu ende vakawanda zvokuti tikutoona shuwa kuti vakawanda nokutiza kwaita munhu iko kana nomunexiwa ndikatini vaifanira kunge vachimirira pana baba wavo pana amai apa wakatofonerana kana kutosimbisana Uona nkani bachitika inoitika muzukuru pankani yaufiti panhau yeuroyi ukamba kuti polisi yekubwera ukanzwa kuti mupurisa ari kuuya unototava unotomhanya unototiza auime haumiri unzata akamali because imbada fanana polisi nekuti ini ndakafanana nemupurisa Mupurisa wakamutuma akakiriya ng'ombe. Mupurisa wakamutuma unokiriya mombe tenda unokiriya mombe. Akafika kuya vanhu vachimenyana. Akasvika ikoko akaona vanhu vachirovana. Ambasiya zvakiriya ng'ombe. Anombomira zvokukiriya mombe. Otenga vanhu vakumenyana Anotanga atora vanhu vaiva vari kurova novasunga. Wogadzika apa. Wogadzika apa. Uchitanga kukiriya ng'ombe. Ozotanga kukiriya mombe. Amaza kukiriya ng'ombe. Kana apedza kukiriya mombe. Akunyamura vanhu vakumenyana. Anobva atora vanhu vaya vanga vachirovana vaya vasunga. Kufamba nawo manje. Waenda vese nawo kukamba. Ndozvinoitika Ndozvinoitika izvozvo vazukuru. Ndotaichemera sekudai zvikandoitika musiye uye asi zvikavharidziwa vharidzwa nokutaura kwamuita sekuru. Ndopanda chitika. Ndonhau yakaitika Asi notepro pano ndikudzoka kumweko. Asi haa hapana chakaipa vazukuru. Nokuti mambo oyo manje pene paikundinakidza. Nekuti nhau iyi pairi kundinakidza. Mambo akuda kuti nipane ndibwere kumuyi. Mambo akuda kuti ini ndiuye ikoko. Ndisagadzirisa nkani yamama nanzachi. Ndozogadzirisa nhau yaamai nevamwe vavo. Makachokera kokuno. Mukabva kuno. Mukaenda kwamambo. Muri kuenda kwamambo. Mukamuuze. Munomuudza mambo. Nkhani ndafamba zvakuti zvakuti asi tiwana nkhani namipo. Kuti nhau yedu kwatakafamba kwasekuru Kanengo takafamba tikaimisikidza zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Asi mipo tiwafana kukuyanganani. Asi mimi mambo sekuru vane mazwi nemi. Mamvasesa? Manzwisisa here? Ukambotiona kuponi iwewe. Wakazviona kupiwo muzukuru? Iwewe Iwewe mukutungamirwa na polisi yechitambavha. Muchitungamirwa nepolisi, polisi ichiba iri ndiyo mbavha. Zvichiita zvacho. Polisi yechitambavha. Polisi yaita mbavha, mbavha dzinosungwa here? Hadzisungwe, mataura mashoko sekuru. Iye iri polisi iri mbavha pomwe. Akafika iripo iye iye mbavha mbavha nambavha takapatana. Mbavha nembavha zvikabatana. Zvinkumana so kuti ah tantana ayo yo mbaba upo ngono wabva mabila Antu vanokusangana ungotaura kuti asha ambotora mbijana Ndonkani. Ndonhau. Ndozvikuchitika. Ndozvikuitika. So nkhani ya mbavha ndikutobwera kuzomalisa nkhani yenyu. Saka nhau yembavha ndichazoipedzisa ndiibuditse pachena vazukuru. Funa kuti mundiuze zuva. Ndikuda kuti muzonditaurira zuva vazukuru. Sunday ndifana ndibwere kumwe. Asi inofana nge zuva iroro unofana nge uri musi weSunday. Ndibwere. Ndiuye ikoko. Tisachita munkhani ya murapashu iyi. Chizoita nhau yemukomana uyu asiri kuona uyu. Nkhani daireva pale dai. Nhau pai pai ndakaita vazukuru tigere. Iwe pomwe mbavha kayeule. Alibe kubwera pakati mbavha. Akatocha pomwe mbavha. Ndakaenda kuenda polisi mpata. Akatocha akatoziva ndikaenda ikoko nhau yemukomana inondibatisa kwasekuru. Apa ndachinja pomwe dzina pomwe. Apa ndakachinja futi zita. Wese fiti, wese fiti, wese fiti. Muroyi wese wese. Imbavha. Imbavha. Mazvozesa. Muroyi wese. Ana tsotsi. Imbavha nditsotsi muroyi wese vazukuru. Irai kwedu kumupedzese. Mani zanzako ka. Ndipedzise vamwe vako. Chipanda uyu achibwera ndache Chipanda chipanda. uyu achiya. Sina kushanda foforo kuti muchene mwese. Ufiti wese umare. Muroyi wese upere munhu achiuya nezvinhu zvake ndichimbata achiuya nezvinhu Saka zvake. uyu ana ana mukadzi Uyu ane mukadzi here? Akaenda sekuru. anokara nani veva. Saka izvozvo anogara nani izvezvo? Tinongomuchengeta toti dzimwe dzenguva kazhinji anouya kwatiri nokudya kwatiri asi vanomuti ndewanayo mumaoko asi sisi tomuchengeta semazikoo ini nomunin'ina mumwe asara kumba. Zvingachite mweya kuchita bofu mweya. Saka zvinoita here munhu akanaka so? Ndiri kundiwadza sekuru. Mbavha yedu bekubwera isina ngoma dzikuridza pasi iri bekubwera Makore mashanu. Mbavha yakatonzwa kuti ngoma dzikuridzwa apa. Kana kumbouya mbavha yakatotonzwa kuti ngoma dzikuridzwa apa. Yapera danga ndakwanisa kuwana rubatsiro kana nanhasi ndakandogarawo. Ndina nkhani yakwadere. Ndine nhau yepadere. Nkhani yakwadere ndaleva pale. Nhau yepadere paye ndakaitaura ini. Mese makainyamara mukuicha. Mese mukainyarara muivi. Iyewe ndiri kuiziva sekuru nokuti tikatoifambira. Nkhani yakwadere. Nhau yepadere. Madhara anotenga mankwara kumwe. Madhara akanotora mushonga ikoko. Ichokwadi icho sekuru. Ndobva auya nawo mushonga. Mankwara aya Mushonga uyu aratadza kumashandisa. vakatadza kushandisa. Amanza George Vapedza izvozvo. mafika kule mauzo makachejwa ng'ombe. Masvika kwekwe makachajwa mombe. Mamazitazirira kudzipagari. Ndobva matadzira kubhadhara. N'anga dare yacho ndiri kuti kana muchifuna zvinhu izvozvo ini ndinochoka kukuru ndikachisa zvinhu zvangu mundipasa ng'ombe kana maramba kaniso. N'anga yakataura chokwadi zvikanzi inini mukange mandipa inini mombe dzangu. Handiti inini ndinonobvisa zvinhu zvangu mukange mandipa mombe dzangu asi mimi makatadza kubhadhara mombe idzi. Isisu zvatikaita sekuru Makachita- tikadai so wakati isisu zvamauya muno ini ndaona vanhu vangu mazukuru mashungurudzika makuchikwanisa kubhadhara mombe dzinokwana ina nomari inoita $100 mari zvamuchauya ndoda kuti ndikukamure mudare iri muchirege kubatana kuti baba wenyu pavachauya wachauya vachida kukupedzesai saka ini havachakukwanisa kupedza ndakuhamira ndageza mushonga ndikashandisa napaiyonzi mupinga ngozi kuti wangasida kuti vakukamure vanomugona vakarira nomataura atikaita sei wakazoti uyu musungwa uyu Uya- achasunungwa Saka uyu achaona asi kana aona doti achazoya achauya nombudzi ngani shanu zoti tikamira kuona kwache kana uyu ndo handikuregedzi sekuru Kuona mweya uno Aiwa kuona uyu anoona. kuna dende rikumuyi Kune dende riri gona. Gona. Saka gona rechitwa namweya wacho saka gona rakachoka iye ambva afiriseni ndopana nkhani. Right. Kuchosa gona yabva afiriseni. Right, tikangobvisa gona iroro iye anobva afa nekuti gona iri rakagadzirwa nemwoyo wake. Ndopana nkhani. Ndopane nhau. Saka afa akavhomera mweya. Saka haambofa akabvuma kuuya. Kungochosa kwagona yafiriseni. Saka Gona iroro iye anofa. uyai sekuru ndapoterera sekuru Kubwera. nyika ino vakuru sekuru Zvidachitika Muri kuona zvakaitika vazukuru. dindi rija Dindi, guva riye guva riye, zvidachitika pale zvakaitika paguva riri. munhu kusvika pakufiriseni Kusvika munhu afe. pana nkove Pane hove ichitwa nhetemedzi inonzi nhetemedzi idapatawo mumadzowe yakabatwa mumazowe. yapatwa mumadzowe vatobva yatengwa munduru Right, yabatwa mumazowe ndobva yatorwa nduru yayo. bva yakuyiwa nduru ye Nduru iye ndobva yakuyiwa kuyiwa. bva yaiswa mumowa Ndobva yaiswa mudoro. bva paswa pai Ndobva apuwa. pai dumbu rachita ngano apa pakaoma kungopfawa Dumbu raita mugano raita apa pakaoma uku kupfawa apa pakaoma uku kupfawa. ndo mafiro adachiita Ndo mafiro akaita. vachiita izvozvo Vapedza vaita izvozvo. uyu hanzi ngatiende kwavakadindi ngatigadzire paguva Pene zvidachitika pakugadzira apo mashi. Mheno uyu paakanzi ngatigadzire paguva, mheno zvakaitika pakugadzira paguva ipapo. Pakuvhara pare. Pakuvhara pai pai. Vatazirira. Ndobva vatazirira. Narero pai wana achiri kutendera mumuya. Nanhasi baba venyu vachiri kutenderera mumusha. Oh. Ndomukani ndachitika mafiro ndachita pai. Ndo maitikire azvakaita ndo mafiro yakaita baba. Nduru ya nkove ntetemezi. Nduru yehove inonzi nhetemedzi yakabatwa mazowe. Ndopagadzira namangwara. Ndobva vagadzira nemishonga akakuya kuya. Njakuzani. Njakuzani ko tiri kumhanya dare tiri kuenda mberi. Bwino. Iwewe ndifuna kubvunza pale njoka ende yekushandisa kuchita ngazi apa chimpana chichakuima. Alright, hanzi nasekuru iwewe ndoda kubvunza pai penyoka ndoyekushandisa kukuita mukadzi apa nhengo yako yakumira here? Wabwino bwino. Wamushe here? Wabwino ka. Wamushe. Wakatotesta. Hauchachita. Hauchatotochita. Wakambotesta apo pangoro. Wakambotesta here Zvakachika bwino bwino. Zvakafamba zvakanaka here? Zviya dzakuona zvinjoka zviya zvamara asi kune dzimwe fiti dzikutumizira ndifuna ndibwere misha. Hanzi zviye zvekurota-rota zviye zvinyoka zvapera asi pane vamwe varoyi vakuda kuda kuedza asi kuda kuti ndiuye. Ndinoumwe munin'ina wangu Chabwino. wotwera amai avo. Ah, iwe mbani. Pano zvaari kuita. Iwe usataura iwe mbani wewe. Iwe usati wataura ndiwe chii kuna maya? Ndiri mwana wavo chinamba 3. Kupesa pangoro poni. Kupesa pangoro. Ndogara muno muHarare zvangu. Eh, hanzi ndasekuru pesa apa wanga uri ku Ah, ah, mirai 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 Baba, sekuru. Baba vakati hapana mwana ari kuenda. Ndosaka wese tisina kuti tiri 6 days hapana anga akauya kuno. Si baba iwawo. Baba vangu inini. Ivo vanhu Vari vakati kuvanza hapana mwana vanotonga asati mhuri. sei anoenda. Bwino. Wasununguka. Aiziya nkhani yadende. Asingazive. Hanzi aiziva kana wedende. Dende tangu dende adabwera kusendefana kuchosa dende. Hanzi dai akamuswedera da kuribvisa dende. Kuchosa dende payeno paafirisi. Asi kungobvisa dende roro anobva. Ndichose. Ndobvisa here. Ah, bvisai sekuru. Bvisai sekuru. Bvisai sekuru. Bvisai dende sekuru. Ndinoda kuti ndione sekuru. Ndinoda kuti ndione wasekuru. Bvisai dende sekuru. Ndatambudzika sekuru. Tambudzika. Kuchosa zvinhu zvozvi. Zvibvera aende sekuru. Uye akarega kuona ndakusiya chito. Uye akarega kuona ndakusiya basa. Mubvesa Ona sekuru. Kuchosa dende. Makore mashanu sekuti 5 years upenyu hwangu huri pasi. Ari pasi sekuti totambudzika. Hausi kushanda. Ashande shande. Ushanda nani une Unoshanda sei usingaoni? Ini ndaitomubata pane chivaka. Danga sikapera anoziziva ndikamira naye chino chinosvika pakundiudza kuti hapana kwaunoenda ndochashupika Kuchosa dende payacho. Asi dende roro rikangobviswa chete baba enyu anofa. Ngawafe zvawo, ngawafe sekuru, ngawaende, ngawawe pasi sekuru. Oshungurudza zvine tinoona nowana. Iwe musikana. 5 years. Ngawaende, 5 years, ngawaende Kuchosa sekuru. dende rapai. Tibvise dende rababa. Eh, ngaribviswe. Kwaka. Kwakafa tozoita sei tinowana kupi baba? Ah, Zvadarika. Aiwa, ngawaende. Ngawaende. Ndobvunzawo sekuru ndomunin'ina wangu ari kutambura kuSouth Africa. Gotwera mama. Chabwino. Ari kuita kunge ari kupenga here dzimwe nguva anombofenda aita kunge ari kuda kutomhanya saka ati munhu bvudzi romudare. Zvinhu zvabarika. Ko zvinhu ka zvati kutaura Ngawaende, sisi, ngawaende. Kwe munhu ada kugerwa asimuzi. Iye munhu ada kurapwa asimuzi. Iwe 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 unonzi ani mwana watete? Hakuna kuramba uchingoti tinorambidzana tinorambidzana baba nekukura kwawaita. Unzo. Isusu tiri kuuya kumabasa kunoku. Ana baba edu vari kuti unofunga kuti baba vangu vakanditi usaenda kubasa ndoramba. Pamusoro sekuru. Mirai sekuru, mirai. Ava vari kuti andikarambidzwa nababa. Chokwadi awane right mukoma Robert yekukubvunza kuti imimi size yenyu. Isi kuti nhasi titandavare muno. Uyu ane 24 years, ini ndine 41. Uyu ane 39 years. Takatanga dare rasekuru tisina baba tisina ani. Tiri vanasikana chete tiri 3. Sekuru ndiri kunyeba. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Asi nhasi taunganidza Tikabatana uyu anoita baba wedu nhasi, ini ndinoenda anosara baba uyu anoita baba uyu. Mandinzwa Baba, bvumira. Sekuru, pamusoro baba vakati ndezvekwachapinduka, timbomirai kupinda. Tanga wambopedza Chabibi, nekuhama dzawo. polisi yabwera. Kupindawo isisu. Chabwino, polisi yabwera. Polisi yauya manje. Polisi yabwera, sandi ndifuna ndibwere kuno. Alright, aiwa zvechokwadi. Alright, kana baba vako vakati ndezvekwamai vako handi. Alright, apa polisi yakuya. Iwe muzukuru wase eh. Baba vako handi vakati ndezvekumusha kwamai vako. Munin'ina wako ari kurwara. Ndokumusha kwani? Ndokwedu isisu. Saka tapedza. Kana muchiziva kuno kwamuchiziva ko kuti munoponera kupi, tirakuona muchiuya. Sekuru musaibate nyaya. Vasiyei. Bate mira mira baba a a hatisa kushandiswa nevamwe vanhu. Isusu tasiyana baba vedu vachitirambiza kuti tisaende kubasa. Takauya kubasa. Sekuru iyi musaibate. Kana vabatana ivo vana ava nababa vavo mozoibata. Kuita izvozvo. Eh, kana makurwadziwa nababa wako muchauya. Chiendani mukagadzisa kuenda Apa kwamambo. tinenge tiriko Hanzi iye akati tinogona kutouya andifuna kuti zvinhuye kandoyatogadziswa. Zvanzi nasekuru chiendai munogadzirisa kwamambo. Handipana pandabwera tsambo pano. Handiti pano pakauya tsambo here? Tsamba yakabva kwamambo. Pakauya tsamba here yakabva kwamambo? Ndaiona muno. Ndakaiona muno. Chiendani mipo mukaone mambo mukwaswe tsamba mubwere natsambo pano ndizasungwa. Eh, Sabatanidze nyaya idzi idzi muregai zvimirire. Nai. Eh. Tsamba namambo mozoya nayo panapa ndiuyeko. Alright, sekuru ndakukumbirawo. Izvo ndikamboita inini nyaya iyi, ndikamboenda kuna muchinda, asi muchinda wandikaendera ka, mambo ano achinda mangani mawiri. Watikaendera isi ndanotonga kuno, zvokuti kuye muchinda anotozviziva nyaya iyo, akatombotipa matsamba nokuti kupuwa tsamba hakutinetse. Saka ndikuti vanhu vanogona kuzotinetsa futi kuna muchinda mumwe ndovharirwa kunze. Rondolani kwese pitani fika mafika kusvika tsamba ibepo pano. Endai kwese, tendererai mese kusvika tsamba yauya pano. Mambo wacho sekuru anonzi Mambo mambo sekuru, wacho mambo ndotaurawo. anonetsa. Mambo uyu anogona kutitenderedza sekuru Ari kuti imimi kutonetsa. tsamba iyi tangai matora tsamba mutange mafamba kutatu kuna Yes. apo iye haasi kubvuma kufamba baba weduwo. Mari yacho kufamba Eh, eh, but inzwaka, inzwaka. Nyaya iri panapa. Baba ava vakati budai munyaya iyi vana imari sidare rekwenyu. Handiti hazvina mambo mukati izvozvo izvo. Eh, Ndo vakataura. Iye zvino izvi zvekwamai zvapera. Uyu ari muno. Baba yekwamai iya yapera. Honai mwana munin'ina ari kurwara. Tingaendewo here kwasekuru kanengo ikoko tinobatsirwa semhuri? Panoda tsamba ipapo. Hawabvume sekuru. Inzwai vana kana baba varamba mouya mega pasina baba iwewe iwe hausi n'anga mani. Baba Peter, baba Peter, imimi sekuru watopedza. Watinde munopiwa jene tsamba Yekwamambo chete. Yekwamambo Kana vakaramba. inotendera sekuru, inotendera sekuru kuti Wauda vauye. kupinda mumusha. Chete. Chete kwese ikoko hakusikuenda vabvuma vati ah inopiwa itsamba. Eh, muri kuvarambira chii? Nokuti ivo vanoti kana vachitaura vanoti mimi mowana munhu wenyu wepamba ndikurambirei, Eh. uyai. Saka sekuru vanoti ngatange toita Tsamba. tsamba. Yes. Yezvinoita kuti sekuru vaone kusimuka kuno. Hausungiri pasina mambo. Roi uyewe akangofanana futi nana Endai kwaRoi, endai kwaRoi, Roi haanetse kudarika patakatanga. Vatakatanga vanonetsa. Endai kwaRoi, Roi anopedza zvese. Vakauya dzikakutanda mai zvakapedzwa naRoy ari one. Tsamba chachimhanye naye. Anetse. Handisi kudzoka sekuru, tomira chatoita omba wagadzira tsamba Iuye sekuru. Tsamba yakabwera basi. Tsamba yakabwera sandi ndashanda. Ndisati ndashanda. Chokwadi sekuru. Ndoda kubwera kukumana namambo. Ndinoda kuti ndiuye nditange ndasangana namambo. Anenge angobwera patendishandirambo tsvenzukanya kutsvenzukanya amenyo amenyo Anenge angozosvika panenda kuzoshanda inini. ndikayangana Tatisawo chete ndikangokuona chete ndozvauri ndinenge ndingokutsvaira. Uri kumusha kwako ndechingokushedza kuti nhengi kana ari ndiani. Pane munhu andikuda kubhadharisa kobi dangochosa dhofita. Hapana munhu anoda kubhadharisa zvemari, ndoda kugadzirisa chete kusvika dare. Chane ndipo kutsvaga basa rino basa kunyamuna simba. Chenyu kutsvaga pedhuku chete kusimudza sekuru peturu yekutisumudza sekuru Nechikafu basi. Ah, pana chikafu basi kuti tinotsvaga Nechikafu. Makatsvaga gaso rino basi ndwera. Eh, peturu nechikafu. Mukauzane mwense kuti tiungane kwakwafana malizana fresh day. Fresh day. Tinoudza method sekuru kana kwaanofanira kupedza mazuva matatu. Matatu. Mense dzidzanyi vese muungane mwese tigezeni. Vese muungane tigezane. Nana sabwira nana sabwira Ana sabwira, sabwira ana fake sabwira ure. vese, anoita sabwira fake. Brasha mesh. Anoita sabwira fake, ana sabwira Inini kusangana. sekuru ndine kumwe kutaura. Chakunorewa. Taura muzukuru. Mataura andikuita ndakuita kunge ndakudzosera futi nyaya yemashure. Handisi kufara nomaitikire ari kuitika kumusha kubva musi wamapedza basa. Chabwino. Chekutanga one, tete ndokumbirawo zvangu pakutaura chokwadi nemurume wavo. Ndowatoita problem yekutoti kwamambo wati havasi kugutsikana. Nekuti iwo tete nemuromo wavo ane shamwari dzavo dzekuchechi dzakauya kuzovaona kumba kwavo vakataura kuti inini nyoka ini handina kugutsikana nozvaitika pano. But inzwa muzukuru, inzwa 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 muzukuru. Inzwa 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 inzwa. Tete pavatanga kubvunzwa vati chii? Ndonyaya dzavabvunza idzodzo. Mira, tete pavabvunzwa vati chii? Vati nyaya yangu sekuru ndakairamba asi ndichivhara kuitira kutaura taura. Havana kutaura izvozvo. Muda mira mira, uda kuti tete vabvume zvakaita sei? Tete venyu munovaziva. Panyaya mira mira, inda kusumuka takuenda. Asi aura manyimudzosera zvinhu ndakamirwa wakawanda. Tete vabvuma nyaya yavo isati yaenda mberi kuti sekuru zvimwe zvese izvi zvakataurwa kamirai ndikudzei chokwadi. Ndaivhara vanhu ava nenyaya dzekuti kutaurwa taura. Vega vasati vabvunzwa nasekuru. Ngavasatishibise. Ndo pane point. But tete venyu munovaziva. Vari kufamba vachitiparidzira kuti isu takabhadhara sekuru. Vanhu vese kumusha havasi kugutsikana nobasa rakashandwa nasekuru through tete ava. Ngavagone kutaura chokwadi, Vanzi tete. kutaura chokwadi chaitika. Takakwereta mari izvozvi kuti tiuye kuti tifambire nezvosvika machingodzoswa mumashure. Zvotorwadza zvinotakabvira kure tichitambura tina mai vedu ava vari kurwara vada kusunungurwa. Vatete vavo vakangotiza, Havana Havana tete vacho. Vatakabvira kure. But amuone here kuti imimiwo natete venyu makafanana. Muri ropa rimwe chete. Pamuromo chete. Same same natete. Pedzepo vakandikanganisira musha wangu inini. Mhuri yangu nekuna amwene wangu vakandikanganisira life yemusha wangu. Nhasi vari kuramba vachingowedzera. But sekuru, sekuru mirani. Munomuka idare rinogadzirisa zvinhu zvechivanhu zvinonetsa vanhu handiti. Vanorwadzisa Nyaya dzemakuhwa ka. Kura mainini. Kunyoregera. Amainini pawo mina ndikudzi munomu idare rinogadzira nyaya dzechivanhu dzine zvemumhepo zvamusingaoni. Dzemakuhwa endai kwasabhuku. Inini munowanza kugarira makuhwa atete muno. Havagoneki Eh, but ndikukuudzai kana muchida kuti mugadzisane ka dzemakuhwa idzi endai kwasabhuku. Sekuru kana muchida kuita dzemakuhwa enda akuita se ndakubuda musana muchitongana nawo makuhwa. Hatingagarire makuhwa ekumusha kuwe kwaMuriwo. Sekuru, pamusoro. Ulewa tizi. Sekuru, pamusoro ini handisati ndataura ba. Ndini mai wevana ndini murwere wacho. Mukuona zvikaita makumbo yangu yaizvozvo. Kuzvimbo ndogara ndakadai kumusha. Hayazorore pasapa handigone kutsika namuka nditi famba panze apo handikwanisi kutsika iyi nedambudziko ratete ivavo. Iye zvino kunditi wandisunungure kuwateera futi sekuru wangu wasiya wati endai mosunungurana kwamambo but iwo wakabva watiza bva wauya kuno wasina kana kutombotaurira kana kutomboita sei ininiwo kana kutombotaura unawo one day kuti tete zvakamira zvakadai ndaikoronga nana bamunini kuti tichaenda kupi tichaenda kwamambo kusvika ikoko musununguriwe Iye zvino nhasi uyo ndoandakamisiwa naye muzukuru wangu mwana wavo chombo chavo ichocho chirombo chavo ichocho vachinjanisa vachiuya kwandiri vachienda kunouyu saka nanhasi handisati ndatombosununguriwa asi mumwe wangu akuti aiwa inini ndaraiti ka inini ndichaitawo raiti rini makumbo yawakandipinga Eh, but ndonyaya saka mira ndikudzei mira ndikudzei muzukuru kuti ndisunungure pamberi pasekuru Handiti dare mazvoona. rese richiona Eh, dai uyai kunoku sekuru tauya nenyaya nekuti tete dai ndisunungurwe upenyu hwangu kudai so dai so. Eh. Ai, dzekutaura taura idzi idzi ina handidi dare rinoparadzanisa misha zviri worse than patakatangira. Handiti mazvoona. Tese hokurwadziwa tinorwadziwa but ngative nekakufungawo so kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Ati tete venyu munovaziva karekta chaichai but tisati tambisa zvekuroya pasaidi karekta yavo munonyatsoiziva hatiigadzirise muno mune zera rave vakashama munoziva kuti hapana chakanaka pane pamwe pekutoti mukanzwa kuti tete vataura mubva matoti ndivo kunyange zvakanziwe pane nyaya yanga ichitaurako mubva moti nditete munotozviziva eh, saka ndio inonzi karekta yemunhu iyoyoka sekuru havangaibvise pavari but chavakabvisa sekuru ndechavakafambira kwamurewa kana paine mamwe matambudziko ari kusanganikwa nawo ka sekuru tichindi rimwe dambudziko rakadai sezvekutaura namai sekuru makumbo angu achiri akadai amai eh, tete vari kuramba kuti tiite zvakati zvakati sekuru pogadziriswa sei kana paine mishonga yavanobata ka ndezvemishonga izvi zvorwisa nemishonga kana muda kuti zviitwa back to sender zvodzokera kwavari ati mazviona eh. ah, nade kana muntu abvumira nkani yacho ati ivo ndoda kuti ivo vataure wega pamberi papadare kuti vari kudei kana munhu nhau yake adaira munhu adaira nhau yake atiite go back to sender nekuti munhu anenge adaira nhau yake ndo zviri kutaura nasekuru tomufundisa mboda pembere kana tinongomudzidzisa kana achienda kuchechi kuti eh, zvatakugeza Iwewe unofamba wakadai unofamba wakadai unofamba wakadai izvi siya izvi siya and ndo zvatinoita hatite go back to sender kana munhu atenda Adamuponya paya ndafana kutomufana kufiliseri popa. Ipo paye pandakatomupotsawo Muna December. ndakatomupotsawo paye muna December aifanira kufawo paye saka kana takuwirirana takuwirirana nekuti nhau yacho iri kubvumika mudare Tafuna kusunungurana saka manje. tinofanira kunge tichisunungurana Amen. Uyo Ndozvatiri kuda. uyo ana pakamwa pacho. Ehe, uyu ane pamuromo pake hongu anotaurawo munhu. Asi haa zvine basa izvi. Aiwa asi haa zvekutaura taura. Vese akudwara vese ndinofanira kuvatsudzura ndovapasa mangwana asi uyu handisi kukwanisa kumurapa kana zvinhu zvisina kuchoswa kumunhu. Rati vanhu vese mudaro vese vane matambudziko ari kusangana ndokwanisa kupai mushonga ndokusunungurai ndokurapai. Asi uyu mukomana uyu handisi kukwanisa kumurapa kusvika ndabvisa dende rigere mumusha. Nekuti dende roma ndonankhana. Nekuti dende iroro ndopane kida. Mangwana changomupa sambo kuti asi palibe palibe zvana ndifuna kuda. Eh, eh, ndikutaura hangu chokwadi mushonga ndichamupawo zvekuti abetsereke but kungomupawo zvokungomupawo zvangu kuti abetsereke. But palibe. Asi hapana chandinenge ndichiita. Ah, Pana tambudziko ndori pamuyi. Nekuti pane dambudziko ndipapa pasara remukomana. Tambisana. Tambisana here vazukuru. Saka musikana iwewe ukundipasa ndodo yangu usatomupasa ndodo yangu kuti ureve chadidi uze familia dzakombo mafara yati kunemba pansi ukafika kwa mambo ureve mafara yati. Right. Iwewe musikana zvatakuita panapa iwewe eh, uchandipa tsvimbo yangu asi usati wadzotsa tsvimbo yangu ndikuda kuti unyatse kutaura chokwadi mhuri yako yese zvisina kuchichidzirwambo zvisina kuchichidzirwa kuitira Kana kumanikidziwa. kana kumanikidzwa kuitira kuti mashoko auchataura panapa iwo ndo mashoko auchanozonotaura Zvichakusudzurapo pano kwamambo nakudenga kuna muzungu. Saka zvichakusunungura kubva pano pasekuru Kanengo zvokusunungura kwamambo zvokusunungura kudenga kuna Mwari. Uchichokerapo pano uchibva pano ukatsudzurapo pano ukasunungurwa pano woenda kwamambo wotsudzuriwa woenda kwamambo unosunungurwa wachoka kwamambo upita kuchechi Rati wabva kwamambo woenda kuchechi utsudzurwa pomwe wobva wasunungurwa wotanga kunamata bwino bwino wotanga kunamata zvakanaka zvakanaka sekuru ezvino kune vana vanga waka kana mukafonera asipo anotaura kuti mama vaitaura chokwadi kuti sekuru vakabvisa chinhu pauka pano kana kufonera mwana wange asipo anokutaurirai kuti chokwadi mama vaitaura kuti zvakadai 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 uyu ndaitobva mukomana asaipita hasha sekuru kutaura pamberi penyu handisi kunyeperai kunyeperai Saka tete muri kumanikidzwa here zviri kuitika mberi muno? Muri kumanikidzwa here zviri kuitika? Aiwa handisi kumanikidzwa. Muri kuita nemwoyo wenyu. Ah, ndataura nemwoyo wangu wese. Wakazozvinzwa futi ndichitaura kuti zvakadai zvakadai. Anodzoka kuno kuna sekuru. Zvamuchataura ndozvamuchanotaura kuna mambo. Eh, anodzoka kuno kuti Aya ndati mirai zvamuchataura mudare munomu ndozvamuchataura kuna mambo zvamuchataura kumhuri yenyu. aiwa ndinonomutaurira mambo kana ndosvika ndikasungwa nasekuru. Yeah. Zvakadai zvakadai ndizvo zvapera. Ndizvo. Ndienda kuchii ndosunungurwa ndizvo zvapera. Chabwino. Eh, zvinopera sekuru. Chibwera undipase ndodo yangu ukuru. Eh. Sununguka undipase. Vese akurwara vese ndakuvatsudzura manje. Vese vari kurwara ndikukusunungurai vane mishonga varikuda ndigone kubetserai ndokubetserai. Vasina muyi ah chabwino. Vasina misha. Bwino. Chabwino chabwino. Iyi ndo shamwari yangu. Chabwino washamwari yanga manje. Adzimane ushamwari. Ndakawana musoro kana kurota kana kuita sei? Eh. Ikandisunungura mfungwa. Eh, oh. Saka Aiwa. Imi. Manyamba. Venza, venza kuwara venza. Venza kurwara. Ndifuna kukura pano. Musati matisunungura. Aiwa, munorapwa mese. Mese munorapwa. Ndiri kutsudzura. Ndisekuru vari kusunungura. Hapana kubatira dare dare Vana vangu ava sekuru. Zvatopera. Vana vangu havana misha. Hazvanoita ana sekuru. Ndiani ada kubvunza? Havana misha. Asina muya ngasi. Eh. Pamusoro sekuru. Chamwene. Mwana wangu ane problem yeziso. Riri kumurwadza kunge ane 2 months. Papa ndikutoona kunge kuteta riri kudzoka. Muchayangana. Ndichamutarisa mudare. Vasina munyu angasa asina munyu asimudza mboko. Asina Vasina misha. Tikutsvagirei. Kutsvagirei kutsvagirei mese. Tikutsvagirei. But kana manetoka aiwa fa. Ive kunewa ndikuchito. Ndakayangana ba. Ive kunewa ndikuchito. Izvo kutaura kwandikuita. Simudza mboko po. Simudzai futi maoko. Ah, bwira simudza mboko. Adzukuru angu ari kunje uko ari kunze kwadziko. Ndati vazukuru vangu vari muno muZimbabwe nevamwe vazukuru vangu nana South Africa kunana UK. Mabhebha aya ndakupasana. Vazukuru vangu muri kuno muri muno muZimbabwe vari kuSouth Africa vari kuUK vese vari mhiri kwemakungwa. Ndakupai vakadzi avo kunemi vasina vakadzi. Anenge achafuna nunguno Right, kune varumewo vasina vakadzi vekuroora vakadzi ndakupai kune vakadzi vasina varume vekuroora ndakupai kana muchida kuvabata munofona panhamba yangu Mpepo ndachosa manje. mhepo ndabvisa hapasisina Tokhala bwino bwino. kugara mushe mushe munogara navana Tanzisana. tanzwisana here vazukuru Matoloro ya ifefe. marorewa marore Kuchita ifefe. Gore rinongarege kupera sekuru. Ndakakumbira rudo rwekuti vasikana ivo vasikana ivava Eh. vakandibatsira mari zvekuti hameno Eh. ndingada kutaurira Shabwino. pazvinhu zvakaita papi Pa. pano akawana mari achibatsira achiona mari achindibatsira achiona mari achindibatsira ndoda kutenda vana vahanzvadzi yangu ava Yes. wakandibatsira chaizvo musi wakaita mabiko pamba pangu Eh. muroora wangu iye uyu zvaari uyu kungoti vanhu vamwari mhepo zvainongoita ka inongofamba akatora ngoro ichi ngoro yehuni pamba pangu kuti ibatsire basa raitwa pamba pake Pamba pemusha. ndakukumbira kuno hama dzangu kuti asikana zvapera ruregerero ndiregerere Yes. Yes. Zvapera here? Va amai. Kana munhu ati ndirakumbira rege. Murume wangu ndoda kuti ndoti ndiri kurwadziwa. Mirai mirai ndikudzai amai. Mirai. Mirai. Handi manzwa vachitaura kuti ndakumbira regero. Toda kuona action pamberi apa. Ndo zvinoratidza kuti munhu pamakataura pai makataura nemwoyo wenyu yese. Ndosaka ndiri kubvunza kuti mazvipedza here tete kusvika kwandiri. Vazvipedza. Ndasunungurwa here Mandisunungura marwadzo here? ese aya watipora here? Ndapora here? Tete hanzi mandisunungura here? Yakafa pamusoro patete. Inini ndiri kurwara vanongondipikira mhiko yekuti ngafe chete. Tete. Eh, saka iwo ndongwataure nomuromo wavo. Tete hanzi taurai mandisunungura here Mandisunungura nemuroora. here tete? kana zvasunungurwa saizvozvi izvi kana zvichinzi zvanga zvichidhabhura kwauri muroora zvapera Da. handi mukuzviona zvatopera handiti tagadzirwa ngokuti zvapera mishonga yazorodzwa ese chombo cho chikabviswa Eh. zvakapera kutochiti chii papa Hapana. kana munhu ndati hatiira nehama dzangu Eh. handi kupera kwezvinhu here makuti ndiite sei Eh, mubvunzo mirai mirai tete mirai da mirai. Pane mubvunzo wabvunzwa ndiri kupedzisira. Muri kuda kuti ndiite sei? Vapindure imi. Vapindurewo. Tete va eh vakatadza, vakakutadzirai vakaita sei? Nhasi vapinda mudare. Izvozvo zvavakuita ndozvatatikatarisiira kuti vaite. Ndozvatakatarisira kuti inini Nokuti vanga vasati wanditaurira vazviita. chokwadi nokuti wakarwadzisa inini mumusha machapinduka. Ini ndi ndakanyanya kurwadziwa. Saka ndikuda kuti pamberi pasekuru vanondibvenekawo avo vachitaura kuti shuwa muroora wangu uyu ndamuita sei ndamusunungura marwadzo aanayo. Aiwa, Ndosvika vataura. pamba ndoonawo chenji semaitire yaita muzukuru wangu uyu nokuti Ai. akupupura Handiti. chapupu chake chenji yake kuti tasekerera muno takaombera maoko kuti mwana akuwana musha wake ukakwana neniwo ndiwanewo upenyu hwakaitawo sei hwakakwana. Aiwa, hayi zvipei nguva. Maita basa tete kana matisunungura nemwoyo wese. Maita basa tete. Nkhani ndakureva manje mafaranga kumalizira. Mashoko yangu andakutaura kupedzisira. Nkhani yakalewa ngaimari. Nhau kana taitaura vedu wee ngaipere. Iwe mutsikana urege kuchita makani. Iwe musikana uregedze kuita nharo. Nkhani haifanira kuramba ichirewa kamozi nakamozi. Nhau imwe chete neimwe chete haifanira kungoramba ichingotaurika ichitaurika ichitaurika. Funa rini makafika kwemumenyane muchiita Handidi kuti mukasvika mumusha muite mhere mhere kana murovane kana kupatsanurana. Kana dzvamara dzvamara. Kana zvapera zvapera. Ini pano ndini nyabezi. Inini ndini n'anga. Ndifuna kukurapai kuti zvimare. Ndini ndoda kukurapai kuti zvipere. Tanzwisana. Tanzwisana vazukuru. Zvakarega kupora bwerani popano. Ndikati mukaregedza kupora huyai pano ndinokugamuchirai vazukuru vangu. Nekuti umwe tamuchosa zvinhu zvachembo apalibe palibe pomwe zvachachita. Ajiona kuna kwakatsvena kuipa kwatsvena. Nekuti uyu tamubvisa zvinhu zvake mishonga yake taizorodza azvionawo adzidzawo zvimwe zvinhu azviona kuipa kwazvo nekunaka kwazvo. Kuna vamwe pomwe vari kunjoko. Kune vamwe futi zvakare vari kunze. Vane matambudziko nenge Vane matambudziko akafanana newaya. Iwewe ukachokera pano ndareva vafara kuti uende kwamambo pano ndakutsudzura uenda kwamambo ukatsudzuriwa wozoenda kugresha ukatsudzuriwa. Iwe muzukuru ndataura newe ndikati inini pano ndakusunungura ukabva pano unoenda kwamambo unosunungurwa kana wabva kwamambo kunosunungurwa woenda kuchechi wonosunungurwa unamate zvakanaka muzukuru. Imwe nkhani imbachitika. Imwe nhau inoitika muzukuru. Ini pano ndakura sina dzina. Inini pano ndakakura ndisina zita. Muntu wakakana dzina rekupaswa navantu. Munhu ukaramba zita raunopiwa nevanhu. Zina riye rinopfumbira. Zita riye rinopfumbira raunongochiramba riye. Asi munhu akakupasa zina akakuti chimuti. Asi munhu akakupa zita akati chimuti. Uchitawira. Ukati ee ndini chimuti. Zina riye haripfumbiri. Zita riye haripfumbiri. Saka nkhani imbachitika yakakupfuza nyoka mbano wauziye kuti hanjanga iye. Saka iyo nhau ine. Kana vanhu agumbuke meshe. Kana vanhu agumbuke. Kana mugira zvake agumbuke. Kana kana kuchechi cheko anoshaya kuti konya yacho inoitangira pa. Ngozi munhu asaenda kumberi. Asi ukati ukakana mashi. Asi ukaramba we. Ikura nyaya. Ah munhu anoita godo. Uchibvunzwa kuti njanga. Uchibvunzwa so ah ndeyangu. Basi ndokumana kwaine nkhani. Ndokupera kwenhau yacho. Asi ukachita makaro kuti ai dzali dzali dzali. Asokana nharo. Vaya vakugora namba datutumira mashi. Vaya vakurwara vaya manje anoramba. Kuti ana akaenda kwaTiu Kanengo achitawira. Kuti sei paakaenda kwasekuru Kanengo akanodaira. Asi Tiu Kanengo akuachisa. Asi sekuru Kanengo ari kuachisa here? Asi kubvunza vanhu kugere zvekuti komba kodambo ndapatwa nyoka kuti iyi ndenda patiwa. Eh kana akatobvunza kuchechi kuti kwatakanga ndakabaiwa. Njanga. Ndeyangu. Basi zvamana. Ko zvapera. Pane mutambi achida kuti pamangana. Pane pane hapana futi anozogumbuka kana. Masabwira anotobwera kumuyi. Masabwira anotouya kumusha. Ah udachiswa chirombo pamuyi pacha. Vati ah pakabviswa chirombo. Unobuda eh ini pano ndachiswa kwasara wewe kuchiswa. Iwe chosewe iwe. Iwe bvisiwa iwe. Uchene mashi. Iwe bvisiwa uchene iwe. Ndokumara kankhani. Ndokupera kwena. Masabwira ari nyana pomwe. Masabwira futi yaya nyana. Asi nonte problema. Aiwa hapana chakaipa muzukuru. Andiyo akukuseka mbo. Handiti wakukuseka. Ndikubwera koko. Ndikuya koko. Muchasekana mashi. Muchasekana mashi. Mamvezesa muri wese muri makusekana natatu. Zvatichiita pana manje. Uchagere wambodzuda. Right, takupedzisa basa zvatinoita panapa tikange tabata munhu saizvozvi aine mishonga yake basa rinopera zvekudai munotenga reza renyu kana mukange matenga reza renyu muchagerwa kana mukange magerwa panapa mozotemererwa nyora dzamunoda kuti mutemererwe. Munhu akabwera achida kukumutsa. Munhu akauya akada kukumutsa usiku. Anotazirira. Haachakwanisa kukumutsa usiku. Wabva. Kana shamwa dzenyu dzokuudza kuti aiona wachenambo kaona nandode kuita. Kana shamwari dzedu dzinozotaura kuti haa iwe wamutsvene manje. Wamvesesa? Wamvesesa muzukuru. Donkani basi. Ndonhau iripo chete. Vese akudwara vese kanutsudzura. Pasilai. Akabuda pasilai. Ndobva ndamutsudzura pano. Ndobva ndamusunungura panapa. Ndati adzvamara dzvamara. Ndikati haa zvapera zvapera. Iye kuenda pomwe. Iye ndobva aenda. Kara gore. Ndobva agara gore rimwe chete. Rachiviri. Rechipiri. Rachitatu manje. Rechitatu. Ati haa zvidamara Anzi haa zvakapera. Kungopata so. Kungobata so. Kufirisiri. Chairman. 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 Anzikana mina. Anzikana. Ndafa ule. Akafa. Mamvesesa? Ndonkana ndikureva. Kukura kuuza mwana kuuza va Hanzi kuudza mwana kupedzisira. Uzapika na mwana wacho kuti ukapika mwana ukapika kupika mwana. Kutenga na mwana chikutenga kuira futi. ntchito iyi. Vantu vakubata basa iri. Kuna vamwe anozoyangana kunja uko. Kuna vamwe anozotarisa kunze uko. Pakuyangana paye. Pakutarisa paye. Nevantu vasipombo. Nevanhu vasipo. Anzale vati ah Kanengo ndiabwera nacho. Anozotaura kuti Kanengo ndiyauya nayo. Kuna vamwe afuna kupupura mbo adambokumana chindu ichi pamuyi pache. Kune mumwe anoda kupupura akambosangana nechinhu ichi pamumba pake. Yamba iwe kureva. Tanga iwe kutaura muzukuru. Pamusoro isekuru, pamusoro ivadari wese muri pano. Chabwino. Nyoka iyi abereki takuzvitaura nhasi nenyaya yekuti yabatwa. Kutiona kusimuka tichienda kudare rasekuru Kanengo. Inyaya yaamai wedawo. Nyoka idzi dzasvika pamba. Amai wanga wakarara masikati. Manzwa, wanga wakarara ari masikati. Ikauya nyoka iyi. Ikapfuura nepamusoro pemakumbo awo apa. Wo! Yakaita kupapatidza ichimanikidza kuti ipinde nepakati pemakumbo awo apa. Yapinda muchibage. Saka nguva yawakavhunduka wachimuka, wakangonzwa chibage unzi wa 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 wa. Abva wati yaenda. Chinguva chinguva, uyu munin'ina wangu mudiki muona bva amuka. Pano kamumengo kari pamba ipapo pamukova. Kutodziona nyoka dziye dzambiri. Dzikazhombeterana kudai zviye zvekuratidza kuti dzine zvadziri kutoita sekuru. Kutaura kuita muzerere dzichimbundirana, dzichizhombeterana, dzichimbundirana, dzichiumburukirana zviye zvekutoratidza kuti dzinenge dziri kutoita bonde. Nyoka vanhu vaMwari. Ndakukuudzai nokuti iko zvine chirombo chiye chabatiwa. Zvamuri kuona amai vedu vakadai makumbo. Nenyoka ipi? Idzodzi chaidzo chaidzo nokureba kwacho takaedza kuti kumhanya unosheedza vakomana kuti vadzipfure, vadziteme nerekeni, vatangodzishaya. Nyanga nyanga. Hadzina kutemwa kana kuti tikangodzishaya. Chabwino. Zvakanaka. Kara pansi mumwembo. Udawandisa. Mira uya ataura. Reva tibve. Pamusoro sekuru. Chabwino. Inini ndichikura mugadheni medu. Chabwino. Uri mwana popano? Tiri vamwe chete. Ah, chabwino reva tibve. Taiona nyoka yekuti wakanhonga dombo kuti uiteme waishaya. Ndazororwa mushopu mangu ndakaona mune nyoka. Type iyoyi. Ndakanzi neumwe muprofita wekuchechi kwedu hamuna kuuraya nyoka. Nyoka ndeyekurudzi kwenyu haisi yemunomupi mubasa menyu. Ndakati yekurudzi kwangu zvikachinzi inotobva kurudzi kwenyu chiya munomu mabasa enyu haasi kufamba. Ndakati shuwa. Ndauya kunoku ndanzwa nhau ndasvika kumba kwababa wangu apa. Mama wakati imi chichadarika Peter Peter akashaya. Peter ndi baba wedu akashaya. Chabwino Mama wangu amuka kuseni wakati yemuone chichadarika neapa ichi. Ndakati inyoka iyi mama. Ndakati zinyoka iri harisi shato here iri. Mama wakati ini handisi kuona masango haoni. Ndakatotiwa pamwe makasvipirwa nenyoka ipi iyoyi. Ndakanzwa kubatikana. Ndinotenda sekuru. Chabwino mumwembo. Mumwe. Adawandisa antuwo. Reva. Taura muzukuru. Pamusoro isekuru. Chabwino. Inini ndakati ndichiyamwisa mwana ndine 3 months dzokusununguka mwana wangu ari kupi eni. Uyu. Ane 3 months ndabva kusununguka mwana iye uyo. Chabwino. Ndichienda kumvura. Ndakasangana nayo nyoka iyi. Ndikuona ndakati Imwe yatapata iyi. Yatapata iyi. Iyoyi. Chabwino. Murume wangu anga ari pamberi nemwana wangu ari kumashure kudai. Ini ndanga ndiri kumashure shure. Saka murume wangu akadarika haana kuiona. Mwana wangu akadarika haana. Inini the moment yandikaita step kudai ndopandikaiona ndikatozozoti ko ava vadarika vatadza sei kuona nyoka iyi. Ndopandakangotsvedza ndobva ndadonha nyoka yakaungana kudai ikabva yatanga kuumbana kuumbana kuumbana. Bva yanoti kamusoro kaine pamusoro pacho bva yati kwati kudai. Ndakagara zvakaita pane mudzi uyu. Ndopandakagara panapa. Apo time yandikangodonha gumbo rangu rakabva rati tututututu richibva ratozvimba nguva iyoyo. Zvadaro ndopanda nyoka yanga yakubudisa karurimi ichiburisa karurimi. Ndakungochema ndikati nhai Mwari. Mwari munoshawa kuti munoda kuti ndife nechirombo ichi ko mwana wangu. Mwana wangu anoyamwiswa na murume wangu akangomira pasaidhi nemwana wangu ngoti mai tu nyarara kani. Mai tu nyarara ndikati kana baba vacho ini ndakutopira gotsi nyoka iyi nekuti ndikangoita step kana ndikangoita action nyoka iri kundirova. Shuwa sekuru kutaura pamberi pedaro ndakasaina ndakapira gotsi kudai o. Ndikati Mwari kana mati nyoka iyi ngaindirume zvayo ndisingaone. Exactly nyoka inofunga mai wangu ndaikutsanangura kuti amai nyoka handigoni kuitsanangura nevanin'ina vangu vanoziva hizi vakada kundiurayisa nenyoka ipi. Asi Mwari nemudzimu wakandirambira kusvika nhasi ndiri pano. Chabwino. Mumwembo? Mumwe. Tiripo. Reva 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 reva. Pamusoro iyi. Chabwino. Inini nyoka iyi ndiri grade 3. Mama wangu aita zvekusakurira zvenyenda zvezviri. Ndaenda saka kana ndisingadyi chikafu changa chakabikwa Nemunhu ndaidya chikafu chandee ndabika ndega inini. Pandasvika saka tiri vana takawanda, tasvika patagara pasi pemuti kudai, nyoka iye yanga iri mumuti. Saka vandanzwa kutota, tanga kutota kudai so, vandati kune vana vanda ndakagara navo, nhaimi, ko ari kundiisa mvura ndiani? Zvikanzi haizi mvura, zvinhu zviri kubva pai mudenga. Ndobva ndatarisa kudai so, vayandiitira tsvina mumaziso mangu, yanga ikangoita mvura mvura. Saka hembe dzese dzikabva dzatota, hembe dzese dzanga ndinadzo. Ndobva ndabva pauya mumwe munhu nerekeni, ndobva asvika, zvikanzi imi chii chiri kudaro? Kutarisa kudai so, bva tatoiona iyo ikala iyoyi chaiyo. Kuti tarisa kudai so, bva taiona kudai so, bva tanga kudai so, musoro waine kudai iri meme. Paakatamura rekeni yake kudai so, bva yamona musoro waine kudai so, bva yatomburuka, tatoiona kuti iyo yaenda. Bva toita zvekuenda, ndagara, vandabvisa hembe dzese dzandandinadzo, vandamonera chizambiya chamama wangu, ndaenda kumba. Kusvika kumba, miri wangu wakatanga kunhuhwa. Kusvika muklasi, ndoti ndikasvika muklasi, ndikangopinda kudai so, wana wefengodai wefengodai. Ndairamba ndichida kutengerwa maspray, yakaramba kushanda. Ndakasvika ndakatarisa pabhodhi kudai so kuti ndinyore, ndakatarisa kudai so, ndakazodzosa maziso yangu kuti ndichinyore mubhuku, handichaona, ndakuona rima. Mama wangu vatanga kufamba neni, saka ndikazongonyorawo kuchikoro zvimwe zvezvezvo kutiwo zvezvi. Ndobva ndaiona futi nyoka iyi, yandigarira murodhi. Ndiri kuda kuikrosa kudai so, vanhu vese vekutanga vakakrosa, iyo bva yazoenda parodhi pai pai. Ndobva ndangopfugama, ndikati inini ndakakura ndichishupika, iko zvino zvindakaitirwa nyoka netsvina nenyoka inini zvisati zvamboitika muno muno muZimbabwe, zvisati zvamboitika. Nhasi uno ndigarira murodhi umu, ini handina chandakatadzira munhu. Ndakakura ndisiri mudzinza mangu, ndikakura ndichiita zvokuchengetwa nana sekuru. Saka izvi zvakiitika panyoka, Mwari ndibatsirei, chirombo ichi chibve pandiri, ndiyambuke ndiende kwandiri kuenda. Nyoka iye ikabva yangodai so, yangodzoka kudai so, bva yatoenda kudai so, yatoenda muchimuti, bva yatosvetuka, bva yaenda mumwe muti. Ndo chiitiko chenyoka iyi, ndineirota nyoka iyi. Mumwemba. Mumwe zvakare. Tada kupinda kwanturume mozi mudawandisa manje. Pamusoro ise. Chabwinoreva tibvi. Inini zveshuwa ini ndogara kumudzi. Ndakati ndichibva kumunda zuva ratodaiwa, ndaita zvekutomhanya, ndikati aregai ndibvise dota. Pandakabvisa dota nefoshoro, pandaenda kusaidi kupamba pangu, bedroom yangu iyi, pasaidi apa pane kaochadi kanga karipo, kanga kane zvimautswa. Ndopandakati rega ndinorasa, nda kuti utswa huite sehutsve. Ende nyoka iyoyi ndisati ndaiona, mazuva ese ndaiona muhezva waidarika, kana yaidzoka iye nedirection rokuno. Zvadaro musi iwoyo ndakamhanya, pandanokupira chi madota aya yanga ane tumoto, ndakanzwa kushona kuita kunge kamupuripuri kai kai. Chabwino. Ndobva tasuduruka kudai, ndatarisa muti, ndikuona inga muti haisi kuzunzika. Pandikazoti regai nditarise pasi, ndopandakaona nyoka yamona muti ichishona zvokushona zvene. Vandadedza mukomana womombe wandandinaye, ndikati mhanya uyoone. Achinzi agogo, nyoka iyi inenge nyambobo yiya black, yaipenya nyoka iyoyo. Ndokubva yati papa, ini ndikangomira nechekunze kudai so, ndobva yarudunuka, bva yaenda, yakauya ino direction rokuno. Chabwino. Tadaro inini ndakazotora mwana wasisiwo pano, ndikachengeta achirwara. Nyoka iyi yaiuya hayo, yaiuya isiri hombe saizvozvi, but kakara kenyoka yakasvika. Tikagara mudining tichidya sadza, nyoka iyi yakauya yakamira pamusuwo kudai. Tikachinzi nyoka, nyoka, nyoka. Ndikati ainini nyoka handigoni kuuraya, sisi budai muurayi nyoka. Bvati nyoka ndaisha nguva nguva, tizoone mwana ari kubuda, iri kuti nyapa yaenda pasi pemattress yatinotsika, meti yatinotsika tichiinda umba. Vabuda futi sisi saizvozvo, vati a inini nyoka ndaiuraya, handina kuzwisisa ini, handina kubuda, zvakangosiyana zvakadini zvakadaro. Saka nyoka izveshuwa yaitondinetsawo kumba kwangu. Chabwino. Totenda. Takupinda kwanturume. Takuenda kuno varume. Sumuka. Pamusoro isekuru. Chabwinoreva tipe. Ndakadai so, rimwe zuva pano munin'ina wanga asipo. Chabwino. Airwara. Chabwino. Achishungurudzika kunge anoita mota kunge mhuka. Chabwino. Saka tikaita kunge tinokurukura nomunin'ina uyu. Chabwino. Achiramba kuenda kuchipatara, ndobva ati inini mukoma ndinoda kuti tiite kuenda namaprofita tibatsirike. Chabwino. Tione pamwe dzimwe nguva tinogona kuona yambo. Chabwino. Shuwa nomunin'ina tikawirirana kuti ngatiendei kumunamato, bva taenda kunoshanda. Asi muprofita akataura kuti muno chikara chamuchaona, chikara icho chichikuuya kuita basa pano mukomana upi. Iyeyu munin'ina wangu, unova munin'ina wangu. Saka ndikazoti rimwe zuva ndikagara ndiri pamba apa, ndobva ndarega chikangondinyunga, maidyiwa mazai ohangaiwa, ndaichengeta tumhuka tuite tuhangaiwa, ndaingoona mazai akaitwa sei Achichiwa. Akandosviniwa. Pano pana something zviri kuitika, asi kuti ndiione ndenge ndisingaiwani. Asi ndaiudza vanhu kuti pano zviri kuitika, baba munini, asi chinhu ichi kandichaita sei chiwana. Tichienda kuchechi, ndaenda kuchechi, ndaiudza kuti kuno chikara chinouya mumusha, uya uchione, ndinorima. Saka chakazoti gore rimwe manje ndagara ndati, "Ah, rega ndisimuke ndimbopinde mupinde mumunda mangu, ndimbotarisa zvangu, ndione kuti chii chiri kuitika." Ndongoona kafiringa chimazai ari kudyiwa muno mumunda munomu, asi ndingoona mupfumbo chinzi handichioni kutendera tendera kusaidi kunze kunoku pamba pangu padhuze apa. Ndakaiona sekuti ikaita muhubhu, ndakadaidza madzimai angu, tikashaya simba. Imwe yakachose. Iyoyi chaiyo chaiyo, sirimba iyoyi. Tadaro baba wangu ini waisakura, ndakadaidzira nekuti tanga tichitange pakukwesherana, nhasi tinongokwesherana nyaya dzipi? Dzimwe. Idzodzi. Ndikati, "Baba, pano chikara chasvika, machiona here? Chaitahwa chipi?" Chabwino. Muri chiziva pandangomira zvikadaro. Ndotenda sekuru. Mumwembo. Mumwe. Reva. Anochokureva. Chabwino, revesa. Rimwe gore, ndinofunga pane zve 4 5 years, ndiri pamba panga. Ndaifudza mombe, ndobva ndati, "Ah, mombe dzaguta, rega ndiende ndinofudzira ndiri pamba." Saka ndikasvika, ndobva ndagara pamba, madzimai ange anga aenda kuchechi, ndobva ndagara pakasuru, ndikabvisa magambutsi, naa ndikatarisa kumadokera pakamumvuriso, ndikatanga kunzwa sekunge kukunaya mvura. Ndobva ndati, "Ah, ko guti romvura riri kunaya hakuna kana guti, ndekupi?" Saka pandikatenderedza face yangu kudai, ndikabva ndaona kuseri kwangu uku, ha, chikara yaungana kwese uku. Panguva ndikasimuka, pandikasimuka kuti nditize kana ndicheme, ndikatadza kuti amai kana kuti ndichitize, ndikashaya simba, ndikatendeuka, patamira patatarisa dai, ikabva yamira nomuswe, bva yatarisa, ndikaona payanga yakamira nopandanga ndiri, kana ndisingakanganisi, yaipfuura kamuti. Ah, nopanapa ndanga ndiri panapa, ndanga ndiri sezvikaita sepanapa. Mwatarisana. Ndobva tatarisana, nyoka iyi yaishaina. Chabwino. Yaishaina. Ndaona zvaiita. Ikambobudisa rurimi, ndobva yandisikidza kuda kuti iuye. Panguva idzodzo ndikangoti, inini nyaya yapo ndeyekuti handigone kutiza kana kuti ndishedzera, hapana ndinoshedzera. Nyaya yakuitika ndeyekuti mukoma wangu ina akambobata nyoka yemudura. Inini Muchikoro. Obata imwe nyoka. Chabwino. Saka nyaya yakuitika ninika, hapana vanhu, nyoka iyi ndakutofa ndinayo. Ibatwa zvikaita mukoma. Chiripo, ikatadza kundisvipira kana yandisvipira, ndicharamba ndikasvinura kusvika painonge yangoti ga, ndobva ndaibata, ini ndouraya, ndowana iye ikaumburuka iri papo. Saka nyoka ikashaina, ndobva yandiswedera. Saka ndaiti kana yauya bhijana padhuze neni, ndaidzoka ndichidayo, tikadhiraivhana kubva pamba pangu kosvika kumudzwa. Chikara ichochi. Ndichidzoka, ndichidzoka nonhende shure so. Pamba pake. Ndikange ndakuita nechiumoyo ndichinamata kuti ndaitange ndikutaura naye kuti dai wandiregererawo, dai wandiregererawo. Nyoka iyi ikandidhaira, vayambomira. Saka ikadzoka bhijana, ndikati, "Ai, nyoka iyi yauda kuchiita kuti uya padhuze nedzingidzi." Paikangoti dzikire bhijana, speed yandikavhura, vandaenda kumira sezvakaita pamota. Saka pandikamhanya ndichichekwa semba, ndaona yamira manje. Inini bva ndamira sezvikaita sepa, ndatarisana, ndambotanga kumbodikitira, ndikati, "Ah, ndabuda." Saka ndoita sega ndiione nyoka iyi ikaramba yakamira nomuswe, ndobva yadzikira, bva yadzikira. Saka panguva dzaikati dzikirei, ndikati, "Atseke, rega nditore dhina, dombo, ndikande." Pandikangoda kudai so, bva yasimuka, bva yatanga kutoya futi kwandanga ndiri. Ndatiza, ndaisiya, ndadzika kuzasi, bva yaramba yakamira nomuswe, ikadzoka kubva sezvaita kumunzwa uku nemuswe uye, ikanditarisa so, chidzoka kusvika pasaidhi payandiwanira ndiri, ndobva yafamba ikananga kutoilet kwekunodara rechikafu, ikabva yasvika dara rangu. Inini ndakangarisimudza zvokuti mombe hadzikwanisi kusoronwa zviri papi. Nofunga ikatadza kupinda pasi podara, ikazoita kuzodzikira kuti iende, bva yangoti muchibage, bva yaenda, bva yazodzoka, ndobva yarova huku dzasvika zvekuma 24, dzaikangotema tema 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 tema. Muzukuru anga anondipupurira gore riya, ndikakuti, "Tora hako huku idzi," zvina dzimwe dzichindopupa, akadziramba kutozodzidya huku idzodzi. Vandazotobvisa huku dzidzi, vandadziendesa dzimwe dza dzimwe dzasara dzacho. Ndo maonero andikaitawo nyoka asi nyoka iyi ikafanana niyo iya hazvina kumbosiyana. Achabwino. Mumwembo? Mumwe zvakare Leva tidze. Sekuru pamusoro sekuru ndinoda kumbotaura pamusoro penyoka iyi. Chabwino. Ngati nyoka iyi pandakaiona shuwa tai ndairima donje. Chabwino. Saka taiva tiri mumunda podonje. Ndofunga mai tendai chakubodza wakandipupurira tendi toti tisina mai wavo tichipunga donje. Aruponi? Vari kupi? Amai Tendai varipi? Mai Tendai Chokubodza. Chokubodza. Pamuyu. Patikaona nyoka namai tichipunga donje Simukai. tichida mumunda memuripo kai. Ho ndi Monica hazi ndimi sorry ndi Monica. Nin'ina wavo. Mudzimai wangu tendiri tese iwo sisi wavo tendiri tese. Chabwino. Saka nyoka iyi tiri pakati pomunda tiri kunhonga donje. Ndakanzwa sechipuripuri. Kuti kwa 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 ndobva ndarasa pano gomo riri pasaidi apa paseri pomunda wangu. Chabwino. Saka ndikafunga kuti imhepo yechipuripuri chechechi chiri kuenda nokoko ndikatarisa kudai so iyo iri nyoka iri kuti yange yatosvika padhuze manje kudai so. Saka pandikaramba ndichingoteerera ichingoti pwapwapwa mashizha edonje yaitsika. Saka ni iwawo mai Chiutsi iwawo wakashaya ndowakazoiona. Ndobva ndoti ah inyoka iyo iri papo wangangoti nyoka yeni ndikada kutiza so iwo sisi iwawo panapo yangu waripo wakada kutotizawo zvakare ndiwe kwatori kumhera mhera wakatiza zvikanyanya. Pantiza Kunda vanhu vese. Wakatiza zvikanyanya ndo pandikatika kuona nyoka iyo yenge ikati kurei kudarika zvaikaita izvi but kala ikangodai zvakaita iyo iyi. Chabwino. Then nyoka yenge yatishungurudza kudhangu garden. Kugadheni vanhu haana kutuma kuti aende kugadheni haapinde nekuda kwenyoka pano nyoka yeblack yakadai indikazoiona yaigara pagedhi pamusuwo chaiyo pagedhi zvekuti vanhu vanototya kupinda mugadheni vachitya nyoka ipi iyoyi kana ukatsvaga munhu webasa kuti aende kokushandira mugadheni anosanga anototi akandiudza ari panonzi Mateo kwani kwakuimba uyo Israel ati se vachapinduka nyoka yandaona yeblack mugadheni menyu ikadai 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 egizekirisa kano wachatobvuma kuwapa basa kugadheni Chabwino. vachitya nyoka ipi iyo isekuru paumba inongokrosa mupfumbwa ichingodai uchingoona mupfumbwa kudai uyu ndikamudainza sahwiro wangu uyu Ngabwere fiti manje. Mese mareva. Ngauye tione muroyi, ngauye tione mese mataura. Muroyi ngaachiuya. Achabwino. Odota. Chokwadi sekuru. Pamwana wangu ipo pasekuru ndokunyatsa kukupindurai. Relative. Pamwana wangu ipapa ka ndokunyatsa kukupindurai kuti pamwana wangu apa Chida kuona pachoka chinhu chimwe chida kuona zvicharamba zvichichita. Toda kuona pabuda chinhu ichocho kuti zvaramba zvichiitika Sekuru pamakei here. ipapo. Pamakei ubva nhasi. Pamakei pamwana Chida kuona wangu kuti achatadza kugara namukadzi. Chaona kuti achatadza kugara nemukadzi here. Pamwana wangu handipo sekuru Chabwino. asi pavana Chinyamara ubve. Ah, mwese nyamarani. Nyarai mose munzwe. Sumuka iwewe. Sumuka. Bwera apa. Uya apa. Wewe bwera apa. Iwe uya apa. Wewe bwera apa. Sumukai mose mukunangidzwa nasekuru. Wewe bwera. Uyai. Bwera. Mamuna wako ari kupona? Murume wako ari kupi? Handina murume sekuru. Iwe. Iwe. Mukadzi wako ari kupona? Mukadzi handina akangoenda hapana chandakamukanga. Mamuna ari kupona? Murume wako ari kupi? Handina akangoenda sekuru. Mamuna? Murume. Mamuna? Iwe murume. Akashaya bva ndawana mumwe bva angondisiyawo bva aendawo newangu. Apa ulibe? Apa hauna. Iwe. Pitura. Pindura muzukuru tinzwe. Nhau yako iyi. Pakuti vasikana ava vasayemusha kuti ndinopaziva ipapa sekuru. Wayamba makani ako Taura chokwadi Tanga futi kuramba. Maitambu. Amaitambu. Ah, ndamaitambu avo. Ava ndamaitambu. Iwe maitambu. Iwe amaitambu. Hakuna kuchema kato. Hatisi kuchema. Iwe. Ndokupindurai. Chabwino. Uyu mamuna alibe. Uyu murume haana. Uyu mukadzi alibe. Uyu mukadzi haana. Uyu mamuna alibe. Uyu murume haana. Uyu mamuna alibe. Uyu murume haana. Pana anoshoreka kuroora popa? Pana anoshoreka kuroora here apa kuti angashaiwe musha? Pana adafita wambo kuchita mumwe charuponi ngabolesa asina mamuna. Vasikana wese tese vamwe havapo wasipo. So, taisai mhuri yenyu, taisai vazukuru venyu ava. Taisai ka vazukuru venyu ava. Sekuru inini ndinaye murume asi kana akauya 2 3 days ndedzokuwirirana amwe mazai hapana. Ulibeka mamuna ka. Ivo vanhu vakandigezesa mvura yechitunhu ava. Ndikuda kuti vandisunungura mvura yechitunhu ava vakandigezesa atetawa sekuru. Inini sekuru handina Kuita. Atete kuita we. Hauna chema. Hauna chema. chandinozvo zvari kundifonera sekuru kuti pinda mubhozi yekuno kwarari asi ndikakenda handina rugare bei handina rugare sekuru patete Ah, hauna chema. Sekuru ndosaka walipo. Vachichapfuma vachiwabeya kana ukatorambwa usafunga kuti murume achacheuka kana achacheuke hakufonere kana Aufonere Anotokuramba kubva kumwana kusvika kuna amai. Chiche tinokudedzera Awa, amai ava. Hapana. ndikuenda kuHarare. Handiti 3 days ndodzokera nomurume rimwe rese raachatombondida akundifusura. Ndoupenyu handirarama pamusaka paatete awa sekuru. Imba pamwonanda. Ndakapedzawo nyaya yangu. Uchareva. Uchataura chimbomira kupedza shungu. Mumwembo. Mumwe wane shungu dzake dzokutsanangura. Ini chikundirwadza ndechekuti mushopu yemukuwasha munowanikwa nyoka, basa rangu risingafambi, rinondirwadza. Unosvika Zvikumara. 1 week kushandira dhola. Apa iwo muzukuru. Apa iwo Kana ukasangana naanokuda anokuda mazuva mairi Nyama mairi hapasisina. Pane pawapomedzerwa here muzukuru? Aa, hausi kundipindura bwino bwino. Hausi kupindura zvakanaka muzukuru. Iwe ndodza makani meshi. Hanzi ndozviziva nasekuru kuti unoramba. Ndikubvunza panjoka yachosopo pano, iwe una makani one. Ndiri kubvunza panyoka yabviswa pano, iwe une nharo here nazvo? Uri kupokana here? Chadidi. Iwe uri fit or ne? Iwe uri muroyi here kana kuti? Indura. Indura. Nditi kana waisa nyoka unenge watova muroyi. Iwe njoka yako ah yatikwasa manje. Ikaibata mabasa yakarema nyoka yacho. Iwe ndikukubvunza mbo iwewe. Ndiri kukubvunza muzukuru. Kuti iwe uri fit or ne? Muroyi here? Tidongo. Ndiri muroyi eh. Handiti ndabatiwa nyoka ini. Iwe. Mabatiwa nani? Mutsikana bwera. Mutsikana uya. Bwera. Andichakupasani mutembo manje. Ndakupai nguva. Iwe zvense zvense ungachiita ava ukuona uyu uri naye uyu uri naye tano kumurodza na njoka yake. Zvese ungaite muzukuru asi tariraone vanhu vatiri kutarisa uyu hauna kana ukama naye uyu hauna kana ukama naye kusei kuita zvozvikuru vanhu venyoka. Apa kumambuyo kuda muchira pisoda. Apa kumashure ukanzi wakamutorera pisoda ka. Saka lero chachita tani. Nhasi zvaita sei? Je zvanga chikuza kuti iwe iwe ndipandi kukukata. Pitura tipfi. Izvo zvaikuudza kare kuti iwe ndiri kukubata. Ko nhasi pindura tinzwe muzukuru. Zvoda wamangisa dzvire kupolisi. Wakavasungisa kumapurisa uchitora Taura zvako pisoda. unonyoka Kana muchinyepewa hatititaurai. Wakanga wandirova ndikaenda kumapurisa. Nenhau yei. Ndonyaya yei? Nenhau yei hatitaurai. Mapurisa makadi kuti tifambei. Chabwino mupurisa mamba. Kumhanya kaenda kupisa takuchengera zvakadaro. Bwera apo. Uya. Wanonoka tani wewe? Hanzi wanonoka seiko muzukuru? Chadidi. Sure. Wadi kufuna mbo akura kuru karo zaibwera zaibwera zokutenga. Wadi kufonera vakuru motokari dzako zokutora. Chadidi. Manje apo fikira muchita apakati. Apa wafika nyaya basa rapakati. Tampata mutsikana. Tambata musikana. Gara pansi mupase mupando uchinemba zvatikuda zvimwe zvazipasana anzako. Hanzi gara pasi apa uchinyora zvimwe zvacho zvapiwa navanhu. Vape pekugara. Iwe. Iwe muzukuru. Ndikufuna kubvunza mafara basi. Ndoda kubvunza ndati uyu mashoko aya. waimurodzera chinikani yachani. Ko uyu wakanga uchimuroya waimuroyera nhau dzei? Uri kufambenya naye? Usina ukama naye? Munoziva kana kuti dhimurira richibata paurika. Hauzizi kuti raita koshandira. Iwe hausi kundipira. Dati undiuze bwino bwino kuti ufiti wako umbochitatani wewe. Ndoda kuti undiudze chaizvo chaizvo kuti uroyi wako unoita hwei ndehwei. Ende undiuze neshamwari dzako umbo. Uye undiudze neshamwari dzako dzaunofamba nadzo pamabasa ako. Nevamwembo futi pomwe. Iwe. Bwino. Nyamarani mumbe. Ukuona? Jense pano ndikuyangana. Zvese ndiri kuzviona nasekuru. Ndikuda nkhani yamabhetsi yamulapashu. Ndiri kutaura nhau yemabhetsi yemwana wake uyu. Imbano nkasipo. Ndandisipo. Asi mabvunzana muri awiri ko mabhetsi akukara pakuona. Asi mabvunzana muri vaviri kuti ko mabhetsi certificate sei ari Mamuri kugara awiri pasi? basi. Manga muri vaviri. Vense palipo chakudziva mbo vense. Vense hapana kana chavari kuziva. But izvozvo ndikuzviyangana. Asi izvozvo ndiri kuzviona. Iyo kwada kwandachita tambura tense. Iwe uya kwandana kutaura newe here muzukuru? Uri be kubvunza mabhetsi akukaratana. Hauna kubvunza kuti mabhetsi certificate aya sei ari apa? Sei mabhetsi ari kugara apa riri hwani remwana hwani mabhetsi anogara akabatana aripo foratino Tadiwa Admire naTadiwa nache but zvikandinetsa mira ndipedze kautsanangura mama zvikandinetsa nezuro ndikutsvaga mablanketi ekuti vanhu vafuge. Ah, ndiri kudai so ndikuona ah, pane mapepa ndati mapepa aya rega ndione renyu birth certificate ranga riri padenga rakanyorwa nzi Judith Chirinda. Pasi pacho bva paita peace order yagogawa. Iripo ni peace order? Ipapo mukanditire ndinotora zvinhu izvozvo ndinototora pandikazviona nese pamusoro. Apa peace order wachitengera chane. Apa peace order yakwanga watora muzukuru yanga iri yei? Wanga wandirowa ka pano, vachiva pano kuzondirowa. Vakumenya. Vaikumenyana zao one. Vaikurovera chokwadi here kana kuti vaikurovera mahara? Waindirovera zvatanga takataurira tanetsana kumba kwabhudhi uko. Ankhani aikumenyera iwewe. Nyaya yekurovera ndei? Waindirovera kuti kwai mataurirei imimi kuti pamba penyu pano mushonga. Angabwerese, ngabwerese. Uya nayo. Bwerese. Kuitwa sei naizeko? Inini ndiri mwanakadzi. Uyo munin'ina wangu chaiye, mwana wamai vangu nababa vangu. Chadidi. Waitwa sei namai ivava? Pai ari apa. Baba vari apa. Tikuzvinzwa. Ivo kana vachida kubhadhara, ivo vanobhadhara vega mhosva dzavo. Because handikwanisi kuwana, because inoitondishandisa vachindipawo dambudziko. Vachinyangadza baba vanogara vachirwara. Kusvika kutoremara maziso because munhu iyeyu. Taitokuwara maziso kudai sezvizvi. Ndakakuwara mai manje kuda kwavo ivo. Tikatozvinzwa kudhara izvi zvichatozi sekuru matoita basa mazadzisa kuti bvisiwa chirombo chaiyo machinetsa. Chadidi. Uyo bwera apa. Uyo ana mafaro. Une mashoko ekutsanangura here? Reva. Taura muzukuru. Chabwino. Ava tete ava Ah. ngasunungure mai wangu kurwara kwavari kuita ikoko ndiwo ava. Chabwino. Hakuna wangu. Chabwino. Tinongofambira chibata wapi nai. Chabwino. Iwo wangu ngawasunungura mai wangu muenza tete. Aiwa, Nhasi kwete mangwana. chokwadi. Inini Haana ndisunungurei zvaanoita. tete, ndinoenda kubasa. Hapana chaanoita bo. Hapana chandoita. Kuenda kubasa 2 days Ndinoenda atodzoka tete. kumba. Totomuti Ndinoenda basa 2 chiko days. chinokusheedza kumba iwewe? Ndinoenda kumba sekuru. Ndiwo ngatisunungure tete wasekuru. Hapana chaanoita. Vasunungure Usiku amai mubatsirei vangu. hanzvadzi yedu. Vasunungure hanzvadzi dzangu Hanzvadzi dzese. yedu. Iwewe ndine mhuri. Vana vangu ndivo vakakonzera. Vana vangu ndivo vakakonzeresa nyaya iyi. Ndiyo nyaya kunongedza. Vana vangu inini. Idatanga tani kaniyo. Yakatanga sei nyaya iyoyo muzukuru? Vakanga vachifamba nawo. Chibata tete. Muchapata amwewa. Chibata Chibata iwawa. iwawa. Chibata futi wapi? Amwewa. Pamukataura kuti amugona muchibvunza musi kupata tompata, but mabata ita wenga sikabata zvikanyanya kuti uku ndokatibata maningo. Chabwino. Tinatete venyu chirombo chakamira so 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 anakomana mushande. Vamwe mapera musana. Zvidalewa maprofita nezvandalewa nezvatapata Hazvina zvasiyana popona. Hapana kusiyana. Hazvina kusiyana. Tikawanewawo. Wanawo changamira. Kungoti goso taivabata bamunina pamusaka pavo amai avo nonyaya yekuti chinondiratidza kuti shuwa amai ava vanga vakavandireverera. Vane mashoko yaitobuda pachena masikati ava. Chabwino. Ava vakaenda kuna baba munini, vane mashoko yavaitaura yekupesanisa. Wakaenda kunowawa Mbavha opa idzi. futi mashoko yekupesanisa yeuroyi yega yega vachizvidhifenda amai wapi awa masikati. Yakuchenjera kudipo. Saka taisviziva kuti uchenjeri hwavo hausi hwega, ndehwenyoka. Nhasi taiona nyoka yacho. Vandodoka vanochinja nyoka yavo inofamba. Nyoka yacho inoshayinaka. Ya, inoshaina, inoshaina, ende unoshaina norufu. Ava vanoshaina nerufu, avo unoshaina avo. Mukonananga baba ava haana kuprofita chokwadi nokutenda. Aigara achitaura ando baba wangu. Ah, taikutaurirai asikana kuti hatisi kugara pasi zvamunoona tikazosvika kutsvaga murume uyu. Asi tikafamba kuno anoona chaiyo chaiyo vanobatsirana chaiyo akabata mwana mudiki mucheche chaiye, asi hanzvadzi aino atimbonza pamberi handiziva ngavataure kuti vakavengere chii. Vachiteketera ngona. Lero taimaliza. Nhasi nyaya taipedza. Tambesana. Tanzwisisa. Mwense uchitani manja. Mese omberai maoko, omberai maoko. Ndina mankwala. Nemushonga wandinawo. Uda ndikupasende tingasvike kumauro. Wandoda kukupa ino tingasvike mauro chaiwo. Mafana da ndisiye mambo. Mashoko andoda kusiya. Mama afana kuti apagaliwe. Amai vanofanira kuti vabhadharwe. Ndonkhani yakuyamba. Ndonhau yekutanga. Ima ndikubwera. Chachiwiri. Chechiviri. Atsikana adabwera kuti kutale kwatiri kwanengo. Asikana vakauya kudare kwasekuru Kanengo. Kuti mwense muungano zvamachitambo. Mwese muungano zvamaita nhasi. Vadachosa kobiri. Vakabvisa mari. Kuti umwe abwere fiti. Kuti uyo auye muroyiwe. Lero abwera. Nhasi auya. Kobiri adapagalija. Mari yakabvisiwa neavo vachiuya kumatare kwasekuru. Impani ndaidya. Ini ndakaidya ini. Mufuna kuti apagaliwe. Asi ndoda kuti vabhadhare uyo adzosere kune avo. Chokwadi sekuru, kuida mari yedu, shopu ikatovhara izvozvo hapana chiendesa mari kuti Imwe nkhani bvume pomwe. avo. Imwe nyaya iripo. Tingafike kumaulo tichileva. Tinosvika kumaulo tichingotsanangura. Vantu vana godo mazhi mutima umu. Vanhu vakabatikana muhana dzavo. Nokuti nkhani izi, nokuti nyaya idzi dzine magore namagore namagore namagore. Chokwadi sekuru, chokwadi. Dzina nthorondo na nthorondo na nthorondo. Nhoroondo na nhoroondo. Ndesaka ndabvunzambo munthu kuti imwe chinthu chimachiyangana pakuchiyangana kwamukuchita machiyangana tani. Ndosaka ndakubvunzai vazukuru kuti chinhu ichi machiona, zvamachiona machiona sei? Magutsikanambo nacho mesh mesh one. Tagutsikana sekuru, nyoka mhenyu ichibuda ropa. Chabwino, ndo chinhu chache musikana uyu. Ndo chinhu chake musikana uyu. Muziva mbavha Nyoka hombe ukaipata changamire. mbavha. Hanzi munoziva mbavha tikaibata. Imba imba zokoneza. Chokwadi, ko ingaite seiko? So nkhani andikuchita. So nhau yandiri kuita. Nda kumalizirapo pano. Ndoda kugumisira pano. Iwe. Iwe muzukuru. Ndikufuna kugadzirapo pano. Ndikuda kugadzira ipo pano. Vanhu vesembo pomwe. Nevanhu vesewo futi. Vachiyangana. Vachiona. Maliza kugadzirambo. Kana ndapedza kugadzira. Wakapata iwewe. Ukabata iwewe. Zvakombo. Ndezvako. Makutu mangu umu. Munzeve dzangu idzi. Mburusa wamambo zvakureva. Mburusa wamambo zvaari kutaura. Akuda kuti ti nkhani ya dzimwe fiti zisiyeni ingomenya nichitepo pano. Ari kuti aiwa sekuru itai basa repano chete, dzimwe zvivamwaro isiyanai nawo. Aiwa. Aiwa. Vachida kunzwa shamwari dzamai Kana ava. vakatopfa nasi. Sorry. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.